inzwa izviri kutaurwa kane nemunhu uyu. Yanzi ndakutora holiday, yanzi ndakutora holiday. Unotora holiday chii chawakreata iwe kuzoti uti ndakuenda kuholiday? Chii chawakreata? Ende chii chaunodzokera kubva kuholiday yauri kutaura iyoyo? Chii chinonzi holiday to you? Explain, titsanangurire. Holiday kuti uda kumboenda kunostoka mari dzese dzawaba dzenyika wodzoka kuzoba futi. What did you create since inauguration dzako dzeumbavha? Chii chawaitira maZimbabwe? Chii chawaitira nyika chekuti unotaura today kuti ndakutora holiday? Wadaro vanhu vari mumashure mako mabumbwa aya abva ati chanzi manyasaranda aya, vana Chiwenga, Machikunda aya akurwira bhonzo manje. Vese ivava matsotsi ese iwaya akurwira manje kuti anosara aripo ndiani, anosara aripo ndiani. Varume, nyika iri kudamburanwa takatarisa nematsotsi aya nekutya kwedu. Ndo zvinhu zvandoda ndikutaurirai maZimbabwe, ndiri kukutaurirai day and night. Tarisai, vakutorwira chigaro kudhara pachavo. Ya, iro rimwe iro ameno ndirekupi iro rinonzi Mahadi. Ya, neriri rinonzi Chiwenga iri. Machikunda, kutadza kunorwira politics dzekumusha kwako kuMozambique iwewe. Wakuya kuzorwira politics dzedu dzenyika yamauraya. Isina mwana anoenda kuhospitari. Ya, isina magetsi, isina mvura. Iwe munangwagwa zvese zvauri kutaura uchitaura ndakwenda holiday kuita sei? Hatidi kukuona. Toda kuti ubude munyika medu mese muri matsotsi. That's what it is. Hapana kakufotera apa. Zvese zvauri kuti holiday kutonga nyika yani. Zvese zvechimbavha zvamuri kuita izvi. Ndizvo zvichitsotsi. Hapana akakuelektai kuti muite zvinhu zvamuri kuita, kuuraya nyika, kunyima vana veZimbabwe mishonga, zvinhu zvese kuparadza day and night. Isu varidzo yenyika kutiza munyika pamusana penyu muri mabumbwa makazvarwa vana baba venyu vakabva maforeign countries. Munotoenda chete. Hapana kumwe kwazvakanaka, munotoenda chete. Ndo zvatiri kuda, ndo zviridiwa nenyika yese. Zvese zvamuri kutaura holiday. Madanha amuri kuitira munyika menyu here? Machikunda emapaza nyika iyi kubva pasi kusvika mudenga nemakomo ayo mapaza. What more do you want? Hatichadi nezvenyu mese imi group renyu. Ndo zvatiri kutaura isi. Hatidi kunzwa nezvenyu. Hapana chamunogadzira imi. You know nothing. Mune makore mangani muchiita zvamuri kuita izvozvi? Mangani? Makatanga rini? Hamuna akakusarudzai apa. Makungoponda nyika. Chamuri kupondera nyika yacho chakatadza nyika. Hatisi kuchiziva isu kuti maZimbabwe makaita wrong mistake yekusapota manyasaranda aya. Ya mhaka nhasi kuti taabvise Machikunda aya haasi kuda kuenda. Izvi tiri kupira kwamuri maZimbabwe kuti muone zvatiri kutaura kuti manyasaranda nemabumbwa haana tsitsi ari kutorwira position yekuda kuponda nyika. Zvecrisis yatiri kutaura kuti mishonga hava nazvo matsotsi aya. Pari kushaya mumwe anosunda here? Ndo time yekuvasunda vanhu ava kuti vabude munyika. Hapana chinonaka navava. Vari busy kurwira mapositions anyika iyi, havana rudo nawo. Haisi yavo, hainombogara iri yavo. Hainombogara iri yavo. Ndizvo zvatiri kutaura panapa. Ndivaende kumamisha kwavo kwavakabva ikoko. Hatidi kumbonzwa nezvavo. Ari kutaura zveholiday akadyani? Inyika yani akadya? Inyika yani akadya munhu iyeyu? Haana kumbowina election since akapinda politics. Haana kumbowina election munhu. Nhasi unoda kutitaura zvaada kutitaura izvozvo. Hatidi kumbozvinzwa zvese zvechiholiday zvake. Ndabva aenderatu. Hapana aruda nezvake munhu uyu.
ndabva aenderato ndo vanhu vari kukonzera smoko. Indiri kukutaurirai mazvese kuti vanhu ava mafakapu. These people, they came to destroy us. Dai tiri kumusha so, dai pasina pevanhu ivava, dai tiri kumusha izvozvi, dai pasina vanhu ivava. Asi nekuda kwevanhu ivava hakugarika, hakuna mushonga. Arwara aenda kuhospitari waenda. Kwato negeneration isingazive kuti kune maamburenzi, kune mishonga, kune chii. Vanhu vangokura kuita vanhu vese mhuka. Pamusana penyimi takatarisa. Tiri kuti ndo mazuva enye kuenda iwaya. Vakomana ndo mazuva ekuvapusha. Vachitaura zveholiday vakasarudzwa naniko. Holiday kuita sei? Endai munoitira holiday kunana Zambia kwamakabva uko. Amudi kuenda kumamisha ana baba wenyu muri vanhu rudzii. Dzokerai kumamisha ana baba wenyu kwamakabva. Makauya kuzotipasa, hapasina chiri papa. Toda kutoita start afresh nyika iyi. Mapaza zvese. Saka chamurida kugarira chii? Tarisai kwamakabva, history yenyu. Toda kutarisa history yenyu kuti makabva kupi imi. Masatani akadai so tichakudai tinokudai vei. Vana vese hapana mwana ari kumbokwanisa kudzokera kumusha pamusana penyu. Mabig hospital ese, matoilets ese akavhara. Apa muri kurwira position yekuti mube mari chete mugovernment umu. Ndo mamakanzwa besi kuti mune mari. Anongotaura against zviri mugovernment ndaaurayiwe nekuti ndo mamuri kuba mese. Saka tiri kuti nyika iyi haichomboda kuona vanhu vakafanana nemi in government. Munoti mari yese iri kushayika yese yenyika yese kuti zvinhu zvezviranwe yakaenda kupi? Billions and billions of money iri kubiwa muZimbabwe tichitaura so nevanhu ava. Nyika yaifidha munhu wese. Ndiri kugara ndichikutaurirai zvese izvi. Musazonzwa vachitaura zvavanotaura, havazive nyika yazvaikanga yakaita. Zvakaurayiwa nevanhu ava zvese, necurrency yenyu zvese was destroyed by these people. That's why vane problem yekuti vanoenda kupi. Hapana chinombofa chakagara apa chisina security pakati pavo ivava. Vanogara sei vasina security nezvavakaita? Ndo zviri kuuraya nyika wese. Today kutaurira vanhu vakachenjera kuti aiwa kati zvakuti pedzisani zvekuti taane vanhu vatisingazive kuti vanoenda kupa, vanonochengetwa nani, vanogara papi. Ndo pane nyaya kamanje. Idzi mombe idza vanofanirwa kuve vari mumajeri. Because upfumi hwavo ndo kubira mwana weZimbabwe. Ari kudyiwa nemakava mumvura. Ari kudyiwa nemakarwe mvura, sorry. Nekutiza vanhu ava, nekuba kwavo. Muri kuona dhenja yavo? Havagari muvanhu. Ndo pane nyaya apa, havagari muvanhu ava. Vanhu rudzii vasinganzwe tsitsi, mahospitari asiri apera kuvharwa matoilets. Asi vari kutaura zvekuti zano ine zano rechii? Chii chainozanura vanhu veZimbabwe vese vachipera kufa kudai? Chii chaichasenza ipapa chimusangano chenyu chamunomo zano yekuita chii? Makawina here? That's what the point is. Makawina here zvezvamuri kuita izvi? Iri kuita zvese against the law and against the constitution yenyika. Muchiti because takazodai. Hapana akatumwa kuenda kuhondo apa. Vana venyika vese vari kufa every day. Imuchitaura zvinhu zvakaitika 40 years ago. Zvichabatsirani izvozvo? Vanhu vese vari kupera kufa nekushayikwa kwegovernment neleadership. Inoita kuti mahospitari ese atange kurana. Vana vese vatange kutsvaga mabasa, makambani ese avharwa aya. Amunyare makaita seko imimi matsotsimi. Moda kuti cheme here tiite seiko kuti munzwe? Ibvai apa, hapana chamunoziva, makauya madestroya zvinhu zvese hapana chamusina kudestroya apa. Makadestroya kubva kuma-airlines tokutaurirai day and night. Nererwe zvese mauraya, hapana chamunoziva. You are just forcing the people of Zimbabwe kuti yatidei chete tiri mabumbwa nemanyasarande vana Robert Mugabe vakaba nemombe dze-black and white vachiendesa kuMarawi. Tidei chete isu manyasarande.
zvese zvino zvatoda kubvisa muzimbabwe zvokuti muzimbabwe ari kutongwa nemunyasa nemubumbwa asina tsitsi naye. Look what they've done these people. Tarisa zvavaita ndavana rudo nemazimbabwens. Tarisa zvavaita mabumbwa nemanyasa. Look what they are doing. Havana basa nemasystem ese anosenzesa public. Mari yese vari kutora vachigovana vachitora mari vachipanana motikari vachiita zvavari kuita. Toda kuti vasungwa vazhinji vacho vanhu ava. Vakomana vasungei vanhu ava. Ndo vane makuva ese amuri kuona ndivava. Most people vari kuenda kumagrave varisiri supposed kuenda kumakuva pamusana penyu imimi. Nemari yamuri kutora muchigova mari yacho isingatreswe. Unongoona motikari dzakupuhwa vanhu. Akatora mari yacho ndiye anane mari iyo. Ndiye anane mari iyo ndo zvatoda kuziva kaizvo. Nyika yese ichiparara makomba everywhere. No electricity. Nyika yakanga iri bread basket. Muchamhanya chete. Haisi nyika yenyu. Pakati penya apa muri matsotsi hapana nababa akazvara Zimbabwe apa. Mese. Ndizvo chimupavha zvamuri kuita izvi. Muri kupanicha mwana weZimbabwe kushaya toilet, hospital, big hospital ese akabloka matoilets. Mari muchitora muchigovana muchifamba nemaRolls Royce. Nyika yese kuputika kuita mapotholes. Muchabhadhara chete zvinhu izvi one way kana rimwe side racho. Tinenge tichikutaurirai maZimbabwe vachabhadhara zvinhu izvi. Hakuna akambozviita akaita getaway nazvo. Zvese vari kutaura vanozviziva kuti vaparwe mhosva vesa. Ndikoweka justice chaiyo hapana asara panze apa. Mabhanditi vanava. Zvese zvavari kuita tiri government havasi government havana kuelectwa. Vakapasa constitution yeZimbabwe haibvumire umpafa wakaitwa election yapere. Today kana makanzi muZimbabwe maakudedzerwa election anodedzera wacho ndiani iyo iri mpafa. MaZimbabwe munorespectani. Today tarisai maroerwa aitwa mukadzi uye muMozambique uye akafanana nachigumba. Tarisai zvaaitwa mavhidhiyo acho maaona. Maona zvavaitwa mukadzi yeuye. Muri kuzviona zvese zviri kuitika izvi. Ndiye ngari chigumba wokuMozambique chiona zvaaitwa mukadzi yeuya. Ndo zvavakaita nachigumba uyu. Mukadzi aripo. Ndo zvavari. Haana tsitsi yemukadzi uye kuanaunsa zvifeki zvimaelection zvekudzorera munangagwa iriro riri dofo. Idofo kamunhu uyu hapana chaanoziva uyu tsotsu. Tora mari yese achivakisa zvimaparamende achiisa zvinhu zvese zvenhando. Uku fishi dzichifa mvura ichiita blue. Makansuro ese akaparara. Zvinhu zvairarwa makansuro asina mari nempavha dzakaiswa mugovernment dzakawanda. Tiri kuzviziva zvese zvakaitika apa. Dai government chai akudiwa vanhu vese vanozviti maminister maMP zvese izvozvo they must go. MaZimbabwe ndoda kutaurirai. Kana muchida kuti nyika yenyu idzoke back inodzokeka. Munongoda 40 or 35 MPs and 15 ministers. The rest they must go home. Asiri kuperforma tatenda taona anachienda. Ndo zvaitwa neRhodesian government hakuna akamboba. Not kunotora mpavha dzese nhasi Harare yese kuzara nema4x4. Chintaurirai asi mvura hakuna. Magetsi hakuna. Vandrive ma4x4. Mari yacho yabva kupa haumboziva kuti what is going on. Chitsotsi chacho chinotyisa. Ya. Hakuna anotresa zvese. Ndo zvaparadza kaZimbabwe izvozvo. Musanyeperwe kunzi masanction all this bullshit. Vanoba mari yacho vanogovana yenyika. Mari suppose kuti pino makansuru. Nyika yanga yakakombwa nemakansuru yese yakabiwa mari yacho yese. Neivava ndo vasvitsa nyika ipapa kuti ite bankrupt. Hakuna mumwe. Ndivava group rava. Saka vane hasha havadi kunzwa munhu akafanana neni ndichivataura izvi.
vane hasha kandaka impafaka chaunetira hasha chiiwe kana muri clean dai maka musingabere nyika yakasvika payakasvika ira pindurai kamubvunzo nyika yakanga ine masystem ese achirana ndimasvitsa apa today akutaura yamhandu muchamhanya murimi manje ndamuri matsotsi. You are not there for the people. Muripo pakubira vanhu zvino zvamakaba zvevanhu izvi zvichakupandukirai chate. Hakuna kwazviri kuenda izvi. Zvino izvi zvamuri kuita izvi zvekuti because the army and security and all that. Ndo zvamurika right now. Fambai one by one kana kumbare uku toona kuti muri kudzoka here. Ian Smith aenda ikoko nemukadzi wake achifamba so zvandiri kuita izvi. Muri kuzviona here maZimbabwe. Akabata Janet kana mvura yanaya achinotenga mbeu achienda kuPraza because akanga ari clean. Muri kunzwa here? Matsotsi arifambe matsotsi asina kombwa. Ese waya matsotsi anenge ane security nepfuti dzinotyisa. Munyika iri free. Handi muri kuzviona mutsauko wacho. Ndoda kunyatsokutaurirai. Muri kuzviona ndambafa kaidzi. Dzinofamba dziri 500, 600 anytime. Panogona kuita ndatiri kuba. Vanozviziva kuti vari kuba. Takatongwa nemunhu akanga asingabe aifamba nemukadzi wake achitonotengawo mbeu achipinda mukiu. Noti mbavha idzi nemabhaiki zvese izvozvo zvakaitwa nemunyasara ndoyo. Takataura takati apa chisina mabudiro atinoita apa, we are in trouble. Imbavha iyi ukuchema rend achitora 25 farms ari iye. Muri kuzviona? Ndozvo zvatinofanira kubvisa maZimbabwe zvinhu zvembavha idzi. Saterere politics dzava hadzina kwadzinokuendesa. Toda kuti munzwe hakuna unenge uchingoroera pamudhuri chete. Zvavanotaura zvese ndezvekusenza, zvekutora mari yakasenzwa. Havana kumbosenza group ravo vese, vanomirira kutora mari yasenzwa. And mazvona vachiparadza misuse of funds and everything. Munoumbe chine vanhu ivavo. Ndo poison, ndo mistake yakaita kuti vanhu havapoe government ava. That was the first mistake yakaitika munyika imomo. Dai nyika ine economy today. Yakapuwa matsaxi waya. Today kuti utaure kuti muri mbavha ime havachadi kuzvinzwa. Vanoziva zvavakaita. Mabira acho anotyisa, maprisons ese akanga achimaintainwa. Today zvasvikira mumahospital hakusina navavo. Takataura takati hakuna munhu anoita hero kaviri havadi kuzvinzwa. Uhiro hwenyu hwemusango neuhiro hweeconomy zvakasiyana. Zvenyu zvekuti muchipanana mazita ekuchidzira vanhu hazvisenze kueconomy zvese izvozvo. Hazvishande. Tarisai pamasvisa vanhu manje. Nhasi takutaura chibvai kaimimi papata nevanhu. Vari kurwira position so yekuti uyu umwe mubumbwa kuti ndakuenda kumbonogadzirisa mari yaba. Munyasa uyu nemumoiro hamene kwarinobva iro. Vakutorwira izvozvo izvi. Imbavha kaidzi dzisina basa nevana veZimbabwe kana one time.